Let's talk about current affairs today. Let's talk about the $1 million gift that Say Wickenell donated to those who are in South Africa who wants to go back to Zimbabwe. Guys, let's set our differences aside. This is a great move. Let's give a round of applause to Say Wickenell Chivayo. And whoever inspired him to do that, we greet and salute you. Asvika time ino yekuti tichimbosiyana nezvokutsomana nekuti mari yabiwa mari yabva kwakati mari yabva kwakati ngatimbo appreciate all this time. Let's learn to appreciate even paitwa chakanaka nemunhu uya unofungidzira kuti akakubira kana even that day mbo appreciate all. This is a good move. This is good. Chanza umwe munhu akuti Peter uda mota, Peter uda kutengerwa mota. No, I'm just appreciating something good chaitwawo neumwe munhu. Right? Vamwe venyu ndosaka patori problem even in marriages, because mukadzi wako or murume wako akaita something you don't want to appreciate because you are only thinking of what they have done in the past. This person cheated me. This husband of mine did this, or you told your relative that. When I buy you flowers, when I buy you good things, you don't want to appreciate. Unongogamuchira obva wati ndizvozvo but wakamboita zviya. No. Pane nguva yokumbofunga izvozvo unomboitirwa izvozvo wozombouya panguva yekutenda. Sangwe munhu wekucomplaina chete. That's why kucomplaina kuchizotoputsamisha. Let me tell you something. Do you know kuti Mwari chaiyo zvinonzi iyo the whole duty of man is to fear God and obey his commandments. Ivo Mwari chaiyo vanotoda kutendwa. Kunamata kudi, kunamata kunyengetera, kunyengerera, kutenda nekukumbira. So appreciate God. I think even mukunamata zviri nani uspend much of your time appreciating God pane zvaakakuitira than to spend much of your time blaming God for your misfortunes or whatever things that are going on in your life very bad. So I know some of you munodaidza Say Wickenell kuti mukuru wemazuva, but ambopa correcta ipapa. I don't know kuti ndi Say Wickenell vakazvitivo ndo mukuru wemazuva here kana ndimi vanhu vanodaro. But ukaenda mubhaibheri word rekuti mukuru wemazuva unongoriwana munzvimbo shoma, but pane pachinzi ancient of days. Ancient of days ndemwari, not Say Wickenell, not munhu, not ani. Ancient of days is God himself. Maybe ivo Say Wickenell pachavo vanenge vakatumidzwa nevanhu kuti maive mukuru wemazuva, mama mukuru wemazuva, muri mukuru wemazuva, but not knowing sevanhu vechipostori pamwe vanenge vasingaverengewo bhaibheri vanenge vasingambosangana naro vachingoti haringori word. But ini ndiri kukutaura inini from the Bible's perspective kuti mukuru wemazuva zvinoreva kuti Jehovah God himself ndiye anonzi mukuru wemazuva. So now kana makutaura mune makutaura yenyu muchiziva kuti Say Wickenell tamuisa paposition yaMwari. But anyway, that's not what we are talking about today. People have said a lot, but at this point ndafara nhasi ndaona people are being positive. Everybody is appreciating Say Wickenell pa post yavo, and I'm doing the same thing. Let's appreciate even the president himself because he's the one who inspired this whole move. So yeah, mari dzese dziya dzatainzi nevanhu dzakabiwa kana ndedzemishonga dzakukubetserai now. Imi vamwe vacho vaipopota padzakuita sei dzakukubetserai now. So now people will learn to be silent. Because I'm telling you, vanhu vanenge vatori paconsulate right now vakanzwa kuti Say Wickenell vadonate $1 million US. Vachafara because they know they are going home. But many people, vanhu vakaita sei vatori pasituation iyoyi, ndo vamwe vaitoti imari dzekuromba zvichapanduka zvichadai. But at this point, will you yourself reject it? You were rejecting it because wausina hope yekuti mari yaSay Wickenell uchaibatawo muupenyu wako kana kuti ichakubetserawo muupenyu hwako. Waingoti imari dzinopiwa vane mari kare, imari dzinopiwa vana ningi vari kumusoro. But nhasi yauya kwauri iwewe uri kuno kuSouth Africa stranded. Will you accept it or not? Haiwa bhazi raSay Wickenell remahara ngariende, ndokwira inini remari yangu kana ndokwira hurumende ichatumira mabhazi rekunze kweari kubva kuna Say Wickenell now. I don't think so. I think 1 million yekwaSay Wickenell ndo ichabetsera munhu wese asara. But pavanhu vese vachabetserwa, I want you in your heart to say, Lord,
Mwari ndiregerero ndakajaja without knowing kuti one day I will be helped. And I'm not dismissing your claim kuti mari ndeye kudai yakabva kwakati. It's your claims. I'm not dismissing them. But ndiri kuti inini nhasi, are we not ashamed? It's not only you, even inini. Ndaitombosvika panguva yekuti ndaiti uyu zvichaguma chete zvichapera, but ndakanyosvika uno no man, zvinasi kupera izvo, asi kuguma izvo. Again, musazonditi ndiri kuda mota, ndiri kungotaura. Anoda kutendwa, anofanira kutendwa ngaatendwe. Anofanira kutendwa ngaatendwe. Let me address now kune vaya vaitanzi imari dzemushonga dzichapanduka. Let me tell you something. Even Mwari ivo pachavo, I'm not saying kuti say Wickenell vari evil, but ndakutaura kuti even Mwari pachavo, he can use an evil person. An evil person antori ne different agenda, but Mwari anotena that which was meant for evil, anochitena for good. Right? Let me tell you my examples ezvandiri kutaura. Ma-colonizers akauya neBhayibheri, they came with the Bible as a tool to colonize people, but they did not know they were bringing the gospel, the good news that was going to remain in Africa for good. These colonizers did not want Africans to be fully believers. They just wanted to control them through as a religion, mahombe, kuti mumanipulate. That's why shoko raiverengwa nevari kumusoro chete risingatenderi kumunhu wese, because they didn't want you to learn kuti iro Bhaibheri racho raitokondema zvavari kuita. So Mwari vakashandisa vanhu vanga vaine evil agenda yavo to bring something that is good. But I'm not saying kuti say Wickenell vane evil agenda about this. No, say Wickenell akatotipa mari, right? But taimutuka, taimupopotera. Mvunzo wangu wakuti now ucharamba here kukwira bhazi ratumirwa nasei Wickenell. Ndopai pandaiti sometimes ngatirege kujaja zvinhu zvasingazivi. Unogona kutova fully convinced kuti sei Wickenell vakaromba, kana unogona kutova fully convinced kuti vanoba mari, but une proof here zvauri kutaura. Even pa judgment day unogona kuzobvunzwa kuti waitaura kuti munhu akaromba, waitaura kuti munhu anoroya. That's why you never hear me ndichipointa munhu kuti even a false pastors. Inini pachangu I know kuti ningi ma false pastors. I know, but I will never come to the public and say this prophet is a fake, this prophet is a fake, this prophet is a fake. Why? Because that person can repent, or maybe that person have repented from the past person he used to be. Ini ndoramba ndichiri kumukondema of his past, yet God has forgiven him. So Mwari kana ida kubetsera vanhu vanoita sei, anotoshandisa ivavo vane mari vacho, vamune muchiti vari ivhu ivavo, kana kuti vamune vacho vari kubayiwa. Mwari anopinda in their hearts vokubetserai imimi. Let me give you an example also. Remember, isusu tichikura around 2008 somewhere there, kwakaita nzara yekuti kwakazouya madhona amaiti vamwe vaiti maconcern. Dhona paiuya nemazigonyeti kumamisha kuya roya zigonyeti richikwidza pachimukwidza chepachikoro, so konzi rauya dhona, vanhu vachiimba, vana gogo vedu aimba kuimba. I remember gogo wangu akambopemberera rauya gonyeti yariya, vaibva vazonyimwa dhona racho vachinzi vane mwana ari kuSouth Africa, vane mwana ari kuHarare. Only kuti une mwana ari kuHarare zvaikunyemesa dhona. But dhona yanga yabvepi? Unozokazoda kusecha kuti yanga yabva kupi? Inenge yabva kuvanhu vekuti nhasi mukada kusecha lifestyle yavo nhasi munonyatsoona saka madonation aya aibva kunana Mark Zuckerberg here, kana kuti aibva kunana Bill Gates here. Uchida kusecha right now life ya Bill Gates, haubudi uri clean as a munhu ari judgmental. Unototi idzo dzakaromba chete, idzo dzine mushonga, but ndo vanhu vaikudonetera chikafu ichocho icho. So even if they were up for their own benefits, they still helped. They still helped, so we still appreciate them for helping us. I would like to believe also kuti even vanhu vakandibhadharira school fees, mabhimu aya, ukazotosecha kuti zvaibva kuna nani mari dziya, you find kuti maybe some of those people vamune muchitoti ndo ma-Freemasons kana ndo, but is it the truth or is just our claims? Or even if it's the truth, ndakatoenda kuchikoro, so will I reverse it? So the whole idea yekuti andigamuchiri mari nekuti iri kubva kumusatanisti, kana andigamuchiri mari nekuti iri kubva kumbavha,
ukazonyatsotarisa ukanyatsogara usiri kumhanya uri steady, unogona kutarisa kuti murungu wako, bosi wako chaiwo warufungidzira kuti ane kambani iyoyo, mari iyoyo, kutoti kambani iyoyo iri ane inayo kuti bosi akaromba. Saka imi muri kufungidzira kuti kutengesa kwenyu ndokuri mari yamuri kuhoreswa nabosi, but mishonga una bosi wako wekuunza macustomers ndio uri kuita kuti ubhadharwe iwewe. Saka uri kuramba here mari dzavanhu vane mishonga. Munoziva zvimwe zvinhu tofanira kungozvisiyira kuna Mwari kuti alright, if it's going to happen, let it happen. Ini ndakwira bhazi zvati hanzi ipapa hapashayikwe vanhu vanenge vachitoti hanzi mabhazi aya anogona kubeuka murodi zvazodai panoda kusacrifice wa munhu. Varipo vamwe vanhu vari kutotaura the same thing. So endai mcomment section munoona, you find one or 2, 3, 4, 5 wicked people who will say wicked things about this whole situation here now. So I'm not here to praise anybody. I'm not here to beg for a car. I'm not here. No, I'm just here to appreciate. Vanhu vanoita zvinhu zvakanaka dzimwe nguva vanoda kuappreciatwa ndokuti vakondinye kuramba vachiita zvinhu zvakanaka. I'll give you an example. Inini myself as Peter muzukuru wagogo, I used to like it. I used to love it so much when my grandmother said, waita basa mwanangu. Ndotumwa nagogo kunochera mvura. Ndicherero mvura hapo Peter. Ndomanya paya ndonochera mvura. Gogo oti waita basa mwanangu. I would feel that joy. I would even ask kuti gogo ndoita chimwe because somebody appreciated me. So like I said kuti ndo even muma marriages ndo zviri kutadzisa vanhu kuti vanyatsotowirirana nemaspouses avo, because people don't know how to appreciate vanhu vanoita zvinhu zvakanaka. Your husband, despite all the bad things that he has done against you, akachita akaita sei, but musi wanokutengerawo maruva, musi wanokutengerawo dress, musi wanokuitirawo chinhu chakanaka, just appreciate. Don't say kuti hanzi chakanaka chawandiitira ichiri kukavhiridzira chakashata chawakandiitira. Even murume wako akutsamwisa, wakatsamwa ukaputika, ukavigirwa a gift nemurume wako, kana ukavigirwa a gift nemukadzi wako akakutsamwisa, imbobuda mukutsamwa umbo appreciate. Wozo chero kabuda hako zvenguva iyoyo yekuti uda kuappreciate mukutsamwa kwako, wozodzokera zvako time, but wambo appreciate munhu akuitira chinhu chakanaka. Safungidzira kuti ukaitirwa chinhu chakanaka munhu akuda kukavhiridza mhosva dzake dzekare. That's not it. So right now tinoda kuti timbomira seZimbabwe takabatana. Right now I'm sure right now many people are starting to believe in kuti I think we must give a chance to ZANU-PF. Why? Because people are looking at the opposition, they are looking at the negative side, they don't see any action. So why should we have hope now? Pazvinhu zviri empty, zvatisataona. Those guys disappeared. Hapana reactive right now. Munhu ari kutrenda izvozvi trending videos, trending chats is ZANU-PF. So I think vanhu vasvika pa point yaya kuti let's give ZANU-PF a chance. Even kune vamwe vanhu vakatopinda muZANU-PF vachida havo mari, just to make money. They thought maybe kujoina ZANU-PF ndokuti uite mari, but vapinda imo vakazonona but musangano hausi as bad as I thought. But now there are full members who are dedicated to their work. So I'm not handisi kukurudzira anyone kuti votera musangano wakati kana votera chakati. Ayo ndiri kuti inini kumbotarisa all the good side of it. Zvinoitwa narutendo matinyarara zviya, telling the good story of Zimbabwe. Why can't we do that? Let me tell you zvimwe zvinhu zvandakaobserva. Ndaitombofungawo zvangu ichitaura nevamwe sekuru vangu so ndichiti, what if Zimbabwe yakabatana yese kusupporta ZANU-PF? I'm not saying let's do it. Ndaingoti what if? It was my thoughts. Tomboti Zimbabwe yabatana yese kusupporta ZANU-PF. Do you think kuti ivo vanhu vacho vatiri kufungidzira kuti vari kutiitira utsinye, do you think they won't see the love we have for them and change their behaviors? Ndikanimbokupai this mufananidzo. Indofara kutaura ndichiisa mufananidzo, right? Sometimes it's not everything chaunofanira kudhila nacho neviolence
dzimwe nguva hauwini, zvibakira makasi unotarisira kuwina kana kudyiwa, right? Sometimes even mumarriage mako, sometimes unodila neyo spouse nelove kumuda more zvokuti even iye achikuitira zvinhu chakashata, chiramba chikuitira zvinhu chakashata, iwe uramba uchimuda. What happens? Anoregreta. One day anosvika pekuti you are pouring burning coals upon his head zvokuti anoti I have been treating this person bad, but the love they are showing me, man, come on, the love he is showing me, no, I must repent, I must turn. Then you realize, you see munhu akuya kwauri achiti I'm sorry for what I've been doing to you. But ukaramba uchitreata munhu iye bad, kuti iye ari kutreata bad iwe revenge, iye ukutreata bad iwe revenge, opopota utuka ZANU-PF zvakati. Sometimes ukatarisa iwewe, let me give you an example, and sorry to those who are from Bulawayo, right? Many people from Bulawayo don't like the current president. And ukazotarisa kuti chinoitwa kunzvimbo dzakaita sekunana matebhelele and stuff, vanosaririra pazvinhu zvakawanda because president vanoenda kwavanodiwa kunyanya. ZANU-PF inoenda kwainodiwa. Kwavanozoti kwakabhesa MDC havaendiko because vanoziva kuti havadiwe, they are wasting their time. Unonzwa umwe munhu achipopota achiti anzi ramba bhasikoro rawapiwa, unopenga here kupiwa bhasikoro muovhedhi. Let me tell you, mari iyi ndeyako, chero ukapiwa shoma ndeyako. Zvakafanana nemunhu ane chikwereti chako iwewe. Munhu ane chikwereti chako $10,000 akauya akabata $200 unoiramba nekuti hanzi hurumende iri kushandira isusu. Saka vakauya nekamari kashoma kavauya nako, ngatikagamuchirei takamirira imwe. Musanyepera kuti hanzi siyana nemabhasikoro, osiya bhasikoro ofamba netsoka. Village yese, makomiti yese muraini anenge akufamba nemabhasikoro. Chinoziva kuti uri weZANU-PF kana kuti uri weMDC hana yako. Not kuti hanzi wagamuchira bhasikoro. Gamuchira bhasikoro even uri weMDC okondinya nepati yako iwewe. Sara imwe zvinhu nekuti hanzi waitirwa zvinhu chakashata. Zvakafanana nemunhu kadzi kana kuti murume anoti handichaitiri mukadzi wangu zvakati nekuti handisamwisa. Ndichagamuchiri mari iri kubva kuZANU because iri kubiwa. Kupi? Imari yako iyi. Maminerals ari kusherwa ndianiko? Ndeako iwewe. Tax iri kubhadharwa. Sometimes ndo iri kudzoka kwauri. Muri kubhadhara mataxi, minda yese muri kubhadhara mataxi. Right? So kana mabhadhara mataxi, ukapiwa bhasikoro rero, impopota waritora warigamuchira riri mumba mako. Kana uda kupopotera ZANU-PF. Wopopota kuti this is not enough. Watoisa muhomwe. Sambofurirwa nemunhu kuti hanzi rega kugamuchira bhasikoro. Inini rekauya ndorida. Yeah, I'm telling you because I know kuti it's our money. I'm a citizen of Zimbabwe. So it's ours. Ndati inini munhu ane chikwereti chako akauya kwauri wewe akati pa $10,000 yako yanandinayo $150 USD kana kuti $200 US unoiramba here nekuti mari yanga aifanira kukupa yakawanda. Sometimes zvimwe zvinhu zvoda kungongwara. Unoswera waifamba netsoka 20 years uifamba netsoka ugosvika pakufa usina mbori chovha bhasikoro racho iroro. Chipopota chete ZANU-PF yazodai. Yes, unenge uchipopota pa mwana waro, but vamwe vari kupopota vane mabhasikoro uri kupopota uifamba netsoka. Which one is good here? Which one is good? Popota, alright, popota rumba kwako, popota wene bhasikoro. Uchichovha bhasikoro rako riya uchitaura ZANU-PF, uchipopota bari uchichovha bhasikoro wakapiwa neZANU-PF. It's okay, it's better than kupopota uifamba netsoka. Uchichovha tekwa nevanhu vakapiwa mabhasikoro. So inini angu handizi a politician. Inini handisati ndatombovhota. Inini handina party. Let me be clear here. Kana maybe ZANU-PF ikazondipersuada kuva a member, but at the moment ndakabva kuZimbabwe ndine 20 years handina kumbogara ndavhota, so handina party. Zvinhu zvese zvandiri kutaura izvi ndiri kuzvitaura ndiri neutral. So to those of you vari kuti uri kudefenda musangano uchichi I'm neutral here. I'm not ZANU-PF, I'm not MDC, I'm just neutral. Varuda kundonzera kwavo, try me, but make sure you convince me nemapoints ane musoro. But this time haisi time yekutukana. Yekuti hanzi uri mkawa zodai zvinotaurwa nevanhu pamasocial media. This time ngatimbomirai tese timboona kuti nyika yedu hatingaivaki here. Iyo statement yekuti nyika inovakwa nevayo, mabva matoivenga statement iyoyo only because inobva kuZANU-PF, inobva kunana president. But is it not true kuti nyika inovakwa nevaridzi vayo? Kuda kuti nyika yako ivakwe nemaforeigners here. Nyika yako haifanira kuvakwa nemaforeigners.
and Zimbabweans, be careful. My foreigners are kuzozara Zimbabwe, because Zimbabwe, I see the future of Zimbabwe ndikuiona. Zimbabwe icha flourisha. Zokuti ma foreigners, ma Malawians, ma Mozambique, michaita problem again. Zimbabweans, the same Zimbabweans, right now, very peaceful and innocent. Right now it's time to occupy your territory before that foreigner comes and occupy your land. I'm telling you, do it now while you still can. I'm telling you, do it now while you still can. So I would like to appreciate each and every one of you. Magara mushitoona in your video, you know. So thank you so much. Can also subscribe. Baya that subscribe button. Obaya the notification bell. Motenda vanoita zvakanaka. Kudzimba dzenyu, noti kuZanu PF chete. Noti kupi. Akuitira chinhu chakanaka wese. Even mwana wako, dzidza kuti mwana wako ukamutuma kunochera mvura kana kunokucherera mvura, ita thank you mwanangu. I'm telling you, unotoona kamwana kuti akasiri comfortable, karoda kuita more. Exactly. So musatuke vanhu. Hanzi tuka, inonzi that whole thing is saying, inonzi hanzi usatuke garo, usatu wayambuka mhiri kwerwizi. Musatuke vanhu, musatuke Zanu PF, musatuke indo prefer kuti kana uchipikisana nemusangano kana kuti uchipikisana neMDC, ingopikisana nayo politely pasina kuti uri mbwawa zodai ingopikisana ipa ma-arguments ako. Vanhu vazhinji ndo zvavakazofira izvozvo. Instead yekungotaurawo ma-arguments ako kuti inini ndiri kuona sekuti Zanu PF iri kubhaisa apa neapa neapa, kuti inini ndiri kuona sekuti MDC iri kubhaisa apa neapa neapa. But the moment yaona batidza kamera yako utanga kuti president vazodai, president bring your arguments. Ndokana ndichizvitaura ini ndichita ma-debates nevanhu pashoko raMwari. Ndichiti aiwa, kana uchida kuwina debate, kana uchida kuita debate really successful, usapinde mugarden memunhu, usagurire mumagarden mevanhu. Don't crisscross mumagarden evanhu. Utanga kuti ufungi mapostori don't do that. Don't do that. Just bring your arguments. Kuti ona ikaomana, ini ndiri kuti shoko raMwari riri kuti zvakati apa neapa neapa, but imi muri kuti zvakati. Ndo argument yangu. Usatuke vanhu uchiti hamufungi, hamuna kukwana and all that. No. Tenda waroda kutendwa. Peter Mutarani. Ladies and gentlemen, I am signing out.